Ininiwo semugari wekumapi area P kudanga mvura tanetsekana nemurume ari kufamba achirepa vanhu. Isusu vanhu vechidzimai hatisiri safe munzvimbo yedu. Anofamba achirepa vanhu, anenge ane zibhemba. Hanzi akatopedza kukurepa anobva ati ndipowo pendi rako. Hatisi kutoziva kuti mapendi edu ari kutorewa ari kumadii ada kumashandisei. Nekuti izvozvi zvichitoverenga vanhu vaarepa so far kubva August achitanga kusvika izvezvi 2 September anotosvika 6. Saka hatisi kuziva kuti pachazosvika December tese tinenge tisina kupera kubatwa here naye. Kana kurara haticharara hope, takungorara tichingoti ukarara wotopepuka, kana kubuda panze kutovhura chero munhu auya usiku takutotya. Hatisiri safe sevagari vekudanga mvura kumapita afunzwa nekutya bhinya iroro. Ko vanhu vari kumhangara here kumapurisa? Vanhu vari kumhangara asi mapurisa acho anononoka kusvika zvakafanana neyakabva kutoitika. Vanhu vakafonera polisi bhinya chitori mudhuze asi mapurisa akati hapana mota akazotoya time kwatiwo kumakuseni apa munhu anenge aenda rinozobatwa kupi bhinya rinenge ratoenda. Saka dai mapurisa atichengetedzosa nemutemo munharaunda yedu kuti tikafona kuti kune zvaitika vokurumidzawo kubatikira, vokurumidzawo kuuyawo kuti vatibatsirewo. Hatisisiri safe. Tino vanhu vechisikana vadiki vanofamba kuenda kuchikoro, vamwe vanomukira, vamwe vanodzoka kwadoka. Saka takutotya kuti ameno kuti zvichazopera sei. Ko iwo mapurisa emunomu mudanga mvura ari kure zvakaita sei nekunoku? Tiri mapi munomu padhuze pekuti kana netsoka chaivo vakaita 3 vanofamba vakatosvika padhuze hakusi kure. Tiri muarea yedu yekumapini. Ko pane vakamborepa fesi yake vanototi hanzi aimboonekwa asi hanzi zirume rinongoonekwa kuti zimunhu rino rakakura zigiant asi fesi so far handisi yangu pana akamboona fesi asi vatakabvunza kati fesi yake hatinomboona fesi. Wekumapi takutotyirawo upenyu hwedu semadzimai nekuti bhinya iri riri kutyisa, riri kufamba nebhemba rakarodzwa. Saka takutotyira kuti ukasvibirwa uri kune imwe nzvimbo kuzouya kumba kune kwakunetsa. Takutokurudzira vamwe vechidzimai kuti vafambe kuchakajeka, vasasvipirwa vari kure, kana even ukadokerwa uri kutauni. Takutokurudzira kuti paite vanokumirira pabus stop kuitira kuti musvikewo kumba makawanda. Uye patinonga tamudzimba titokurudzira madzimai ese kuti vaite make sure kuti vakiya madhozi avo, vatarisa kuti hapana panenge pakavhurika here pekuti bhinya iri rinokwanisa kupinda napo. Uye tikurudzira futi vanasikana kuti vasasanyanyofamba vari vega kana zuva radoka, vagare mudzimba nekuti bhinya iri rinyanyoda madzimai nevasikana. Saka tirikurudzira kuti madzimai vachengetedzewo vana vavo nekuti bhinya iri rakunetsa. satiri kuti bhinya iri harisati rabatwa? Bhinya iri harisati ratombobatwa, hatisati tatombonzwa kana ripoti inobva mumapurisa kuti wane zvavaita kana tsvagurudzo yavari kuita yekuti vaita tsvagurudzo yekuti bhinya iri vane zvavanazvo. Hatina zvatati tanzwa kubva mumapurisa. Uye mapurisa havasi kukurumidzawo responda dai vari kukurumidzawo responda kana kuti ipapapa pavakatonzwa kuti bhinya raonekwa mapi vefanira kunge vakuita neighborhood yekuti vanofamba nekuti papolisi padhuze nesu pekuti vanokwanisa kufamba kuya. It's almost 500 meters kuenda papolisi, but havasi kuuya vachiitawo neighborhood watch yavaisoita yekuti mapurisa anofamba kuma8 kuma12 kana kuma22 kuyakwe. Mapurisa havasi kumbozviita. Saka hatisiziva kuti mapurisa vachine hanya vachoda kuchengetedza nharaunda here kana kuti havachada kuchengetedza nharaunda, hatichazivi. Taikumbirawo mapurisa kuti kana vachinge munhu afona kuti kuno kundasanganawo nedambudziko vakurumidzawo kuuya. Tinofilawo safe kana tiri padhuze nemapurisa vachikurumidzawo kuti atenda. Mapurisa epadanga mvura ipapo apa havasi kutiitira zvakanaka Okay, cool. Ibhinya so far vanhu vakabatwa naro bhinya iri vanhu vanogara vega, asi parapedzisira apa uyu muloja landlord ndiye asina murume, muloja ane murume. Saka isusu tiri kuona sekuti bhinya riri kutageta vanhu parinonyatsozoti apa hapana baba varipo vari available, ndo mari rinonyanyopinda imomo.
Saka kufunga kwenyu munoti bhinya iri munhu munogara naye mura. Isusu kufunga kwedu tiri kuti bhinya iri munhu anotoziva zviri muarea. Nyangwe akasaita hake watinogara naye, asi munhu ari kuziva kuti apa munhu anogara apa hana murume, munhu anogara apa murume wake ari kure. Asi kunzi pekutanga akarepa mwana wekumati. Mwana wechikoro akanzi form 6 akarepwa iye. Then vamwe vanhu vati kure. Ari vemapi masoja tanetswawo nebhinya riri kufamba richirepa vanhu. Taakutya kuti pamwe anogona kunge achirwara ende tinosara taane zvirwere. Plus futi ari kurepa vana vachiona. Nokuti vana vanenge vari panototi ukachema chete ndinokubaya. Vana ndinovabaya vorepa. Saka taakutotyawo kuti toita sei vanhukadzi neupenyu hwedu. Especially usiku. Kuti toita sei. Saka taakutotya kuti todii. Zvakafanana izvozvo masiku zakuvhurwa unenge uchidomuka kugadzira mwana wechikoro nevana vanomukira kuenda kuchikoro vaya. Zvakutotyisa kuti teme yanoenda kuchikoro neteme iyoyo mubereki yaunomuka uchigadzira mwana wako. Zvakutyisa kuti hauzivi kuti zvine zvakamira sei, nekuti munhu uyu handizivi kuti anopinda achikuhwandira imomo here, nekuti paakabva opinda pazasi apo madhoo hanzi anga akangovharika, zvese zvazvakavharika, but anga ari mukati. Saka ndoshuva kuti anopinda masikati here kuhwandirai here makavhura madhoo, kana kuti hatichaziviwo kuti toita sei. Taikumbirawo kuti mapurisa aite action ipapa. Ndinogara kumapisi emugaro wemudangamvura. Nyaya iyi iri kutotinetsa zveshuwa nekuti vanhu vakawanda vari kutaura nezvazvo. Vakawanda vatiri kuzwa vari kupindirwa mudzimba, vari kusangana navo murodhi, vachitorerwa nemafoni, vachitorerwa mapendi chaiwo emukati. Zvizi unobva atotora nemapendi acho kana vasangana naye munhu iyeyo. Vakakutora urubva akutora nemapendi achiti ndinomada. Saka zviro zvatotinetsawo zveshuwa nekuti nesu taakutotyawo kana kutoenda kumba tekusvipirwa kuti 7 o'clock dzinochaya tiri pano. Taakutotyawo munzira umu, taakutotya zvisikaiti. Panewo iri zvakamboitwa nemapurisa kana kuti zvamakaona zvakamboitikawo zvokuti mungati mapurisa vari kubatsira? Inini kanyepa kuti nditi mapurisa ndakambosangana nawo kana manheru ekuti anofambawo semapurisa anozwa kuti muno mashata. Mapurisa anofanirwa kunge achitendererawo zveachifamba tichisanganawo nemapurisa kuti ari kuratidza kuitawo chido nevanhu avo, asi hatisombosanganawo nemapurisa acho. Tatichitotaurawo apo ndichitobvunza kuti ko mapurisa acho basa ravo nderei kana vanhu vachingobatwa everyday muchingozwa uyu wabatwa. Sati timbosangana nemapurisa ari pabasa rekuti ari kufambira nyaya idzodzo. Vanhu vangani vamuri kuziva vakabatwa? Inini vanhu vandakatonzwa ndakanzwa 3 wekumapi ekujunction, neekumapi ekumasoja, neekumati. Ndiwo vanhu vandakanzwa kuti wekumati wakabatwa apindirwa, wakaita zvokupindirwa umba usazivi usiku. Wakapindirwa umba usiku akarepwa mati nemusikana pamapi epajunction. Musikana wakati kwazi ndakatosangana nawo muroad pagedhi here, akabva angotorwa akaendeswa kuna kurwizuku kuna Nyamauru. Kwakuzoti vasikana apa pamapi apa vanoti takatopindirwa mumba, akanga ari pasi pemubhedha, wakabuda pasi pemubhedha usiku. Haazikani kuti mumba wakapinda nguwai, asi wakazoonekwa pasi pemubhedha akuda atori nebanga achibva atorepa musikana yaibva apedza bva azorepa futi wemudhoo rimwe racho pamba pamwe chete ipopa. Saka zviro zvikutotinetsa. Ko vari kutageta vanhu vakaita sei? Iyewo unonga uri kutotageta vanhu vasina varume kudzimba, ngekuti wese watungonzwa hawana arume mudzimba. Ende futi chimwe chinonyanya kundinetsa ndechekuti asi unozoziya sei kuti mumba mangu muna ningi ko muine murume, ko baba aripo painokwaenda. Saka ndofunga ari kutotageta vanhu vasina arume, anonyatsa kuziva kuti mai ava havana murume ba, ndiwo haari kuurira. Saka tingati munhu wekuziva here? Obviously munhu wekuziva zvaunotoziva kuti handina murume. Munhu wekuziva unonga toziva kuti handina murume. Noti ari wekunzoko unozoziya sei kuti apa panogara mai pawo apa, asi mai pawo havana murume ba, waizondipindira. Ko ukandipindira mutori nemurume unozoita sei?
saka pana mumwe munhu ati ari kufungidzira kuti pamwe ndinhingi hapana kuti atitambonzwa uri kufungirwa saka zvii maybe vamungada kuti zviitwewo isusu tinoda kuti mapurisa ngaashande basa ravo basa sebasa mapurisa ngaashande basa sezvazviri because sitautofunga kuti nemapurisa acho pamwe vanoziyana 11 andaperekedzwa nomwe mukomana akatiperekedzwa kuenda kumba saka ndichisvika pamba ndatopinda mumba akaona kuti ndadonhedza mari inga iri muhomwe andabuda panze padhoo kutendera kuseri kwemba kunotsvaga kutasoti hapasi popa yadonhera iri mari chendiri kuishaya pandinongotendera kudodzokera mumba ndopi ndakaona mumwe mukomana ndakapfeka maski ndangoti saizi yake isi medium size asi munhu murefu asi munhu mupfupi anga akabata banga chibva atonditi nyarara zvako usashedzera ichibva anditora chibva adzika nemurwizi hembe dzake ndakazodzinotisa paakandibata tasvika kurwizi anga akapfeka trouser reblue nematenisi eblack nejaketi rarisingaoneke kala but raiva nechihudhu chakaita shinda musoro chikola chacho saka vekutanga anombonitaura zvakashara akatonditi ndashayo chandoda pauri saka ndaukurepa katangondipa pekutanga changa ndamuti apo wandibatira paipa ndadonhedza mari saka ngatidzoke tinotora mari yaundisiyi anaomboramba kubva ndisunga maoko kubva adzoka nini kumba atashaya mari iyi zvanzi wandishandisa saka izvi zvitakudzoka futi kurwizuko asi chendakuda ndodoti ufonere friend yako 1 yandinongobata semabatiro andakuita akasvika akandibata akatunga tayevo zvimandita zvakwana ngatidzokere futi kumba ndinopinda mumba ndikupei mari haana umboramba takatokwidza ubva ndisunga futi maoko masiki yake anga akangopfeka haana ubvisa takakwidza tese kuya kumba achibva mana ndichisara pakona pedhoo apo kuti usvike mumba pamwe vanhu vanzwa ndichishedzera vanokwanisa kunga vari pamba achimira pakona apo pedhoo ndinopinda mumba ndinotora mari then uzotevera sezvo uri kuti uda kuita usiku hwesinini haana umboramba saka paakamira pakona ndichisvika padhoo handina kuzomira padhoo kai ndakabva ndapfuurira ndobva ndatisa ndokubhukunyika kwendakaita panemunhu saka akaenda nemi kurwizi kupi ya kuna Nyamauri River kubridge complex kure zvakadii kubva nesi 200 meters kubva mumba ndogara saka paifamba nemi akakusungai hapana vamwe vanhu vaimbozviona vanhu vakatozviona ndilandroad ndakashedzera landroad kuti maiguru saka pendakangoscreama ka1 munhu anga atosvika achibva atondibuditsira banga achibva nditi nyarara famba tiende but kutobva pamba kwendakatoita maiguru wangu akatozviona vanomutsa vanopa next door vanopa next door akati hatikwanisi kuti tinotera mwana kozi hatisizoti vanhu vangani ende akabata chii chinokuwadzwa tichitanga taenda kupolisi saka kupolisi pane zvavati wamboita here kukubatsira panyaya iyi ya polisi ndinganyepa vakangondifonera vachiti tiri kumboedza kumbotsvaga munhu wacho asati tamuona ko wakatora nguva yakareba sei kuti vasvike manheru acho iwaya ya vakazosvika kuma21 zvaitika nguva iyi mapasi 11 zvakaitika muchingani inga iri Tuesday holiday yeindependence yeheroes saka ari kunzi akabva kuuyu Messi zvakaitika rini hanzi andisumuziya Messi ati hanzi muna apo wanga wachiti hanzi pana akabva kutobatwa chibharo August akutopera I think last week sapana vamwe wanzwa here vaisangana nedambudziko iroro handisati ndanzwa vamweni handisati ndavanzwa vamweni akatonzwa ndiyeye chete kozi vakatouya vachindibvunza kuti munhu unomuziya here ukamuona anga akapfeka dressing yakadii sasi ukasangana naye unomuziya handimuziya kozi anga akapfeka maski asi kubva ipapapo haana kumbobvira dzoka handisati ndamuona kozi handisi kuenda kumba kutogara pabasa handisi kuenda kumba asi wakamboona macounseling services here ya pendakaenda kuGeneral Hospital ndokwendakanasvika ndikanokanzeli ukoko saka izvozvo zviri kunzwa sei izvozvo ndaraiti kuti mafirst days vanhu vaimbotaura havo nepasi
vaitaura kusvika pautonzwa ino vamwe vanhu zvitotaura kuti aiwa zvikomba zvake but vakazorepwa umwe munhu achimbodescribe semunhu hanzi vakusvika 6 vanhu varipo 9 hazvinyanyingazvirambiri sakurwiziko kokwa kusina kana umwe munhu akakuona kusina amurwizi mekuti chero mukatonga kutoenda kunotarisa soka mutozviona meko kuti hakuna munhu anokwanisa kumbosvikapo hakuna munhu anombosvikapo kutombosvika alright toita hako let's panobatwa dai vamboita serious aiwa kozi vanhu vacho varofamba kana nezuva ndakadoperedzwa nevakomana vabasa vedu chaipa vakatodzoka kakusangana kuti nemunhu same area iyoyi vakatokutoziva iwo nofamba dzisidaiwo saka vanhu ivo varitopatrola zvoti kutofamba kozini pandiri chaipo chinhu chakashaya chaida kwandiri ipendi saka handichazivi pamwe uchadzoka achida pendi yako zakati chinhu chandinotora ndakurepa ipendi kati pendi anokwanisa kutora akatadza sei kutora pendi ndakanga ndari wini ndakangona andibata ndakabva ndatoziva kuti ndo munhu yarutaura ronzi arutakarepa munhu anotora chipendi saka pendi ndakagara ndari wini akatongonda kuedza kubvisa bra ngatayo kana wadobvisa bra hautonditsunwa apa wakandisungwa but mutanditsunwira manje chikondozotisa kana kudaidzira saka izvozvo zvese hana uzoita